Sikuzai uso wenyu Sikuzai chiso. Kunyanya wana wadiki msatalise mlobatisa baba na ambuya kumusho. Sina maanzo ya tiba. Hapa munda akachemelewa ambwera azungulire paka hapa sipejo aimapo. Zvanzi kana munhu achinge ashedzwa anouya otenderera patsvimbo dzasekuru apa odzoka omira. Manga fara. Manzwa here mashoko aya? Chabu. Hapa nkani la kuyamba kulewa nkani. Zvakanaka, sekuru vakuchitanga kuita basa kuvazukuru vavo. Shira rubuni. Shira rubuni. Bweresa chitekwe. Uya nenhekwe. Kapida. Ndio chitekwe cha foja. Dawe na acha sekuru. Dawe chipoka boy. Bweresa. Tanga waita chikaranga kutsvimbo zoya mikoge. Uchose para darumoyo. Visa bucket chiri mamwe chipika. Vakutanga sekuru basa rao. Kanosara na mdzime yake ene. Vanotumbura kakawanda. Aiwa vazukuru venyu sekuru ndivawa. Kana vanozvibata mumaoko omwe maoko kana kuti pai. Zvikudururei zvese. Kana pana zviripo sekuru. Hapana chinochisa. Saka vatiregei timhanye kwavari. Ndatenda sekuru handina akawanda ndinotaura. Bwino. Ava nabona ngati pabwera unango mkuru mampasa mpando. Zvanzi izvona tateguru vaona sepauya vamwe vakuru vaya pano mapawo chekugarira. Hongu tateguru zvanzi vapiwa. Chabwino. Pana nkani ikuchoka pasipejo. Zvanzi rasekuru pane nyaya iri kubuda pagrass apa. Kani yemunhu adajewa na nyankoko. Inyaya yemunhu akajiwa negarwe. Mumba fara. Manzwa mashoko aya. Wazwa sekuru. Mundu meneyo. Munhu iyeyo. Ndikayangana zikuchoka pasipeja. Sekuru vakatarisa vachiverenga pagrass apa nhau iri kubuda ipa pagrass apa. Akuchita ngati angana magore kumakinzi. Munhu sekuru vari kumuona kuti anga ane zera rekuma 15 years ekurarama. Mumba fara. Muri kunzwa mashoko aya? Asi muntu meneyo.
asi munhu iyeyu akanati ajewa na Garwe panga asati ajiwa neGarwe adayamba kuchita uputa na mwana wapadivise akatanga kuita chipfambi nemwana wapa next door. pana munhu achitwa Dumba Pane munhu anonzi Dumba bwera uzungurire pasi peja uya utenderere panzvimbo dzasekuru pakapoipoi muzukuru omira. zungurira pamwe nozungurira Tenderera pakapoipoi muzukuru unotenderera nekurudyi uchienda kuruboshwe. Vari kutenderera sekuru. Vatenderera sekuru zukuru wenyu. ngazungurire Tenderera zvekare. chabu inoima papfumba Zvakanaka, mirako padhuza. unoona mzukuru Apa ndikayangana mumaso mako kurira futukana dzoka kumashure zvishomani. Mirai pana pakamvura. mudayangana ndodo idzi Mirai makatarisa tsvimbo idzi. ndopana nkhani pandodo Ndipo pane nyaya yese yematare enyu ipapa. ndikareva mutsikana uyo akurira ndikayangana kumatako kwake ndikuona kunembo Joy. Zvanzi ndakatarisa musikana ari kuchema kumashure kwake kuri kubuda zita rekuti Joy. unomuziva Unomuziva here? mwana wako Mwana wako here? iwe zina rako ndikayangana nani apa Bernard. Hanzi iwewe ndiwe unonzi Bernard here? Ko Bernard uchoka pa nani? Hanzi ko Bernard ari kuchoka apa ndiani? Tsano wangu. Tsano. Tsano baba. Ndio wakatukana naye? Hanzi ndio wakatukanizana navo here? Kani abadatukana napa inkane kuti iye mwana wacho angapombora mwana wako? Hanzi nyaya yakatukana na zano wako Bernard ndeye kuti mwana wake Bernard angarara mwana wako ndizvo? Ungu sekuru. Saka nkani udate nayo nkaniyo? Saka nyaya iyoyo ukaita sei nayo? Takaenda kuna amai wacho tikaudzwa kuti ndozoita vana kanzanga ingopera kadaro noti vana adiri mashomezi mwana ngokubvazwa. Chidayamba kufa kwa mwana nankani akupombora chidayamba dani? Natanga kupombora kwa mwana. Nyaya yakatanga yekufa kwemwana wako neyekupomborana kwevana yakatanga ndeipi? Ekunyengwa kwa mwana wangu. Ikufa ikazoya mumashure. Iwe pa udavunza kuti idzi twinchita mukayamba kutukana na mwana usikira kuti ajewa na nyangoko? Paukabvunza kuti zvinoitawo here ndipo makatanga kupopotana kusvika mwana wako azojiwa neGarwe ndizvo? Ndizvozo sekuru. Maokoka. Saka nkani ukumbuka tichite tani? Saka nyaya uri kufunga kuti tiite sei nayo? Saka tauya kunana sekuru tione tibatsire vanoti tikaita zvokufungidzira zvite saka tauya kunana sekuru atatibatsire tione kuti tingaite sei kune vanhu akandiurayira mwana. Mwana anoshupa uchengeta. Unogona kumuchemera? Unogona here kumushedza Bernard? Ungu tingangomudaidza. Muchemera abwere. Mushedze auye pano mubatsirwe natateguru muri pamwe chete. Nhai! Alright sekuru. Muchemere. Isai maoko mudarira sekuru. Chiitai kuti mumushedza auye pano mupinde mumatare muri pamwe chete. Alright. Komana fast ande.